ndakuda kuenda kumusha kwangu tena. Saka nyaya yaendeswa kwamambo ndikuti yaita mabhurugwa. Ndekwamambo Katerere. Ndikuti yaita mabhurugwa. Alright, okay. Yaendeswa kwamambo. Saka yaendeswa kwamambo, saka mambo ati ndakashamadzwa nazvo. Mai wazodaidzwa watorwa. Mai wakati kwete. Handina kumbotora mabhurugwa. Vana mambo tinotozviziva kuti kana abatwa achida anoramba. Saka mambo ati ndofana kutoikidza makaka nyaya iyi. Yakufana kuenda kudare kwamambo. Yakufana kuenda kudare.